Right. Saka zvandichaita guys, I'm going to video call here. Andika ndichavaitira video calling and ndichavaitira video calling so that udantora spakwalazi udantora screenshot here. Tora ndigoni kupoza. Ndikutogwa ma screenshot hapa na spakwalazi. Saka ndova edda pa video calling andika ndovaisa pane mwe phone pa video calling. Ndakuvaisa pane mwe phone pa video calling anditi ndovaisa pane mwe phone pa video calling. Manje ndenda kuda imwe stand inenge iri ku front kunoko kuti munyatso vaona imi. Stand iri kupi? Mutsvake imwe stand. Tsvaka imwe stand kutemi. But ne stand manje munenge muchanyatso kuona zvakanaka munyatso vaona here. Ndikazama futi yanzi yes ede. Ndikava ede guys ikatiza futi volume todini. I think utoti vainde pane mwe phone zviri nani. Vaite video call pane mwe phone. Chero chakaenda kupejirawo vakaita host still havakwanisa kuedha munhu ndochinenge chingoitika. Handiti chiri kuvapromota panapa. Try ed. Alright. Maitanaka. Pressure zvinoda toda kuti tinyatso kubatsirana navo toda kuzama kuvasimudza nditi. Kwemukavaisa pa TV zvakwini. Varikaitiwa try kuvaida zvakaritoni. Hanzi ndikurwa nemurume zvabata demo akiyadhonda sunga makumbo pabhedhi. Uri kunyora sei kana wakasunga makumbo pabhedhi? Wauya sei pa live kana wakasunga makumbo pabhedhi? Chikapa vanogona ndaka. Mirai take vaida zvikaramba tiita video call. Right. Clear. Guys, is it clear now? Tiri boy. Are we good, guys? Hands ball, right. Tisatire guys, tangende kuti hanzi chigawa tangende kuita action tozoenda kungano time. Maite ndakakumbura kuti muise link renyu repage comment section izvozvo. Ani munogona kukomenta muri pa live. Isai link renyu apa dauri pina. Hino mukomana zvabuda unondibayira pose ndichazvigona. Maite naka. Try. Maisa. Maisa, kana mangu isa mchaiona ichibuda mumakomedza pano vandaipinga. Tana. Vuraton. Aiwa, mangonyora kuti maita nakadhuwe. Tukuda link renyu, link. Yes, tariro jambwa. Okay, mirai 2 minutes, SIS MELLY. All right. All right, guys, mirai today so maitanak, mirai today so. Guys, pavari apa guys, can you see that join a live? Can you see page ravo? Can you see page ravo?
nyorai zita repage alright, nyorai zita repage rinonzi chinyorai zita repage alright, zita repage ndipine zita repage ona anotsvaga page iroro Nyora. zita repage What mighty? What mighty tanapa? What mighty? nyorai zita repage chete ndongopina iroro Ndizvo mati. page yedu inonzi maitanaka dhuve handiti Maitanaka dhuve iri amenokuda iri kuita kakustika sort of. hanzi iri kualright vanhu hanzi kuye followed here hanzi muri kubuda kumusoro no problem it's okay it's bo saka guys account yavajoinisa ndo page ravo joinai neaccount yavo noti kune vatochikwari vatobva kunojoina yes hanzi the page is clear okay good saka shandisai zita ravajoinisa iroro hanzi tavepo good right saka rambai muchienda pakanzi maitanaka dhuve endai ikoko munofollowa guys maitanaka dhuve endai munofollowa ikoko handichika endai munofollowa ikoko maitanaka dhuve handichika so vari mucomment section nyorai zita andiselina vanhu varipina mucomment section nyorai mucomment section vari mucomment section zita mai andiselina vanopina zvakare handichika right pk inai andiselina pinai rakanzi maitanaka dhuve but still vachandipa link ndicharikanda papage ndakanda link racho papage but for now andiselina pakanzi maitanaka dhuve pinai ipapo phone iyi ndikapina nobva yadropa live phone yandikushandisa hanzi we have followed alright no problem saka vanhu vari kuenda saka mene zviri kuitika vanhu vari kuenda right maitanaka vanhu vakagarira kudzidza chikapa pano nhasi ndikai tipinde pagist yenyaya vanhu vari pano vagarira kudza chikapa titaridzewo mhando dzezvikapa dziripo kuti ndezvipi muchitidemonstrata tichionawo nekuvarume uku kuva vanoti tamba dzeparafini hadzisviki kupramastov varume poitwa sei voita mastaira api voita chikapa cherudzii kuti zvisvike zvifare mubasa zvovati munhu wese uva kuti atunde murume kana mukadzi panoitwa sei vanofanirwa kuita chikapa vanotamba seiko chikapa ichi Chokutanga ndinoda kutaura nezvechikapa chebenzi chinova ndo chandisingadi kana kuwa nezvacho kana munhu achiti unoda kufadza murume wake. Kune chinoti chikapa chebenzi. Chikapa chebenzi hachiapetaizi, chinodzinga murume nokuti chinosvabura sikarudzi yababa. Baba pavanenge vateerera paya vakunakirwa zvinovochinzwa kuti vakuda kuburitsa muto. Uya unenge uchivasungurudza uye munhu unobva apfichuka sedhongi rarumwa nen'ono osvabura sikarudzi yababa baba votsamwakuguka. Hakuna chinhu chinogwadza sekuti wakuda kunopedza kunotunda wosvaburwa kunge munhu anokosora murume apakati pokunakirwa akuda kuchinopedza iwe woti chikapa chebenzi moribuka chingomurudza chiuno zvisina haisi nyaya yokungochukucha chiuno usingagoni kumentena chiri mukati mako. Unofanira kuteerera uchinzwa kuti chiri divi ripi. Pachiri ipapo baba vari kugomerera kuratidza kuti zviri kunaka here kana kuti baba vari kuratidza kuti hapana zviri kuitwa. Zvinotozviita zvega newe unotoona kuti apa baba vari kunakirwa kana uri mukadzi. Handiti maona. Newe mukadzi unofanira kunakirwa nekuita kwababa. Baba haisi nyaya yokungobvongodza semunhu unobvongodza poriji yepamariro kana kuti yevana vegrade 1 kuzvikoro uku. Unofanira kunyatsokuisa zvakanaka zvinofadza umwe wako uchinyatsobata makona ose. Ukaona akukusundira kurudyi zviva kuti unofanira kushekera kuchendli. Ukaona achika seanokudzora achikuswededza kuti kana ikaenda uku kunofa kuindawo uchita chikapa chacho chiindawo kadai kusaidi uku chikaenda uku kuoindawo uchita kusaidi uku ichezvitadza chikapa tichiona right. Muri kundiona here apa hatiri kuona right. Ndini uyu ndiri kuita chikapa chikapa yekudedema
aisinyaya kudai mudenga kuti kusebenzi muri kuzviwa unoti koinaka handipika koina zvakanaka kunyora mavara kudai Soderei kumashure kumusoro kumapilo kusoderei kumashure kusoderei kumberi kwembhedha tinyasoona soderei muinde kumapilo ko right ngaindibvise macomments ndiyasoona mira ndibvise macomments tindadi handei right chiuno chomunhukadzi chinofanira kuva flexible kutenderera sezvizvi muri kundiona uri kutenderera uchichinja mativi uchichinja mativi handitika uchipota uchidzosera kumashure kudaiwo muri kuona noti wakuisa mudenga ndo chinonzi chii chikapa chinongoitwa rukungodai ndo chikapa muri kuchiona uri kukoira uri kunyora mavara uri kunyora mavara wozoti ka chachikaba okoyo right tobva ipapo kuti unenge wakagadzika no pasi apa handitika ndiwo baba vanenge vari pamusoro unenge uchivakontrola kana uchivadai ozvionera kuti ivo ngavaswedere kusaidi uku kana uchidai unenge uchireva kuti ngavauya kana uchivadhonza kudai unenge uchireva kuti ivo ngavadini ngavaswedere chitanga kuvadini vasteya so woti ka chikapaiti muri kundiona right tobva ipapo kuda chekuindiwa baba vane vari pamusoro hauchigoni haunyati uchigona zvakanaka unoinda zvako kusaidi kuna kwatakagoreva riya gore baba vanenge ivo vakapinzani kuzvimbo ravapa ivo wakaisa pamusoro pavo kudai ipa zvongozviita zvega ikabhalanza unochichindeya kudaiwo chichindeya kudaiwo chichindeya pakukomora kudai unenge uchidzosera chivunosura uchiita senge munhu anojaivha kudaiwo uchiita senge munhu jaivha kudai uchijaivha kudai gumbo iri ndore richishanda iri ndore richikontrola posa zvokuti inopota ichidini ichiita senge iri kuvhunika kudai wabva ipapo hausi kugona kutepa saidi iyi uri kuda chesure chiya chokuti dumbu iri ndorofanira kunanzva pasa wakana muri kuzviona muri kundiona muri kuona zvakaita chiuno changu ichi makadhunusa muri kuchiona ndiwo uyu uri kutenderera chiuno handitika haukuti kuita gonye chairo musana wako unenge wakadini wakasununguka iwo wakadai asi dumbu ngarinanzve pasi wakadai dumbu ngarinde pasi shure kumudenga muri kuona ndiuyu baba vari pasi ivo vane vachisumudzirawo chiuno vachiuya uko kumusoro muchibokani vane vakati tasi baba vakadaiwo ibaba ndiwo uyu right tobva ipapo zvikapa izvi waneta zvako nechepasi ichi ndiwo uyu wobobatirira kumashure uchida kuti inde kumberi kudai okay apa ndo panongori pamusoro apa uchichukutira unenge uri pamusoro apa ndiwo uyu ukaneta zvako unoda sesu tiri vatete unenge wakamubata pachest uchidaiwo uchikwirira kudaiwo uchikwirira kudaiwo uchikwirira kudaiwo ukaona wodzokera kumashure uchidai isimukira baba hazviti unenge wakamendena muti nemusana uyu chiuno ichi alright ndo zvaunenge uchiita izvi right ndiwo
kutenderera ude. Right, ndo maitiro iwawo. Ine hangu ndaomarara muviri. Asi Chikapa, koita imwe yanya yekuti unoda kuti unyatsopinda yose unenge uri kumapeto omubhedha kudaiwo. Right. Unenge wakavhura makumbo aya, makumbo aya. Ivo ndo vane vachiita, ivo unenge uchiresponda uchidii? Uchiuya, ivo vachidini? Uchiuya vachipinda, but ivo unenge uchidii? Uchiresponda. Uchiresponda. Handika. Zvapera. Saka apa Chikapa zvamataridza apa zvinotoda kuti vanhu vaite exercise. Nokuti kana une mumbiri uya unenge usingagoni kuve flexible kana kudii, unogona here kuti uzviite izvi. Kana zvotoda isiwe gym, nokuti sitire gym teti chingodaiwo big koti panofamba sei? But vanhu vanojima ka ndo vanhu vanogona Chikapa. Alright. Because Chikapa Chikapa muviri wakaomarara hanzi nevarume ndo unonaka because nyama dzakaoma dzinonoibata kudai. Dzindwi kuti shwi. Chavanorume kubatwa nokuita sokunovhuniwa mukati umu. Ichiita senonovhuniwa kudaiwo. Ndo pavane vachiwa kunaka ipapo. Paine ichingopinda yakadaiwo hapana chaanohwa murume. Inenge ichiita senge ameno sokisi iri kupinda musokisi rameno ratateguru hanidi kupinda mugumbo remwana mutete richikaba. Asi ikapinda ichishinya yakabahwa kuti inswi nenyama. Vanhu vane miviri yakaomarara iyo vaya vanojima ndo vanonaka. Alright. Vane muri kwahera uko. Right. Hanzi na Nosta, you need to be flexible. Nosta ndiye mwakafanana nemi, anoita zvamunoita izvi. Handei. Kune munhu abvunza kuti Chikapa chingave best kana wakaitwa dog style unenge uchiita sei? Uchitwa yesurei. Manje dog style haina Chikapa. Chikapa chedog style chinoitwa naivo baba. The moment yavanenge vachikudhonzera padhuze newe. Ko ivo varume zvevakadzi, ko varume hamuna kuita zvavo wani. Zvekukwera kwavarume. Nokuti havagoniwo se munguva unenge varivo vasingagoniwo. No. Zvevarume zvinonetsa nokuti ka murume ndokwanisa wadzidzisa nemuromo. Varume kana uchikwira mukadzi kukura kwayo hazvisizvo zvinoreva kuti ndo inonaka. Kuita chidoko doko hazvirevi kuti hainaki. Mashandisiro ako aunoita ndo anonakira umwe wako. Chikava chituku chigwindi chipfupi pfupi uchigona kuchishandisa. Munoziva here kuti chibhinzi chiya chiri kumusoro, chibhinzi chiyechi kunana mai chiya une kanhu kako kakadai kadora ukatambira kuchibhinzi ka uchirova kuchibhinzi uchirova kumasaidzi kwose uchimboita sounonopinda kuburi ikoko kunokaba wodzoka kuchibhinzi mukadzi anotunda kaichaigo iwe usati watunda nekadora kako. Right. Dzokorodzai mirai maitedaka dzokorodzai zvakare varume vateerere mupame nyara vemakadzwa yapo varume vamukomesa chinyatsonzwisa pamhai. Kune varume vane zvidora. Murume ane kadora ndiye murume anonaka kutapira kudarika murume ane riri. Murume ane kadora anokwanisa kukashandisa anotundisa mukadzi rutatu kana runa iye asati atunda mukadzi achinakirwa. The reason being that chidora chinenge chakati gwi chikanorova chibhinzi baba vakagona kutambira pakabhinzi aka. Kabhinzi munokaziva here? Vana baba vanokaziva here? Kabhinzi ndo kanonakirisa sex kumunhukadzi wese chero mungava imwe SIS MELLY munonakirwa nekurohwa kabhinzi nenhengo yababa kumusoro kwayo kuya kuchinorova chibhinzi kuchigwina magwini kuya unenge uchiwa kuti zhara zvokupinda mukati zvezvi hazvina kana nebasa kureba kwayo kana kukora kwayo.
asi chakakosha maitiro. Alright. Umwe unorova mativi unoti up down sideways, up down sideways, oti pasenda mbijana paanoda kuti mukadzi amusindire down sideways, down sideways, unoti down sideways. Yes, then ozoti paanonorovera pakati paya murume anobva ada kudini, anobva ada kupinda mukati but chinenge chiri chituku. Iye murume akangwara haachipindi mukati because anoziva kuti hachinorovi chibereko, ngaachirova pachibhinzi paya oramba achitambira ipapo pachibhinzi ipapo. Ndo G-spot chaiyo iyoyo anotunda mukadzi rufisini. Koita mangwana ndikona vakadzi vane mufaro padiaries panapa nhasi vaitwa zvinogara zvakadaro mudzimba umu timudora masviwa kaumu nhasi mangwana vakadzida kupona mune mufaro panapa because maudziwa skiri racho, skiri mapiwa kuti munoguma pakadai muguma pakadai mudaidai anomaona kuti zviyatsofaya. Saka zvokuti kwai timu ndakadora please take notes varume, take notes in comment section. Mangwana toda kuti vakadzi vai vachitestify kuti vedi we maita ndaka zvamakadziseridziro ende makaita henyu handika right handei pane imwe toenda pane mibhobho yadzo sikarudzi. Pane varume vane mazikuru, vamwe vakadzi havadomboni zikuru rakadero nokuti rinonorova chibereko kuti ndi ende varume ivavo vane mazikuru vanozvivona sokuti ndoshasha dzokukwira nokuti vanonoti ndi pachibereko. Zvinofuratidza chibereko chomukadzi zvokuti chero mimba chayo inotozonetsa kubata. Zvezvo tida kuti tipinde mukati kugadzira chibereko chigare kwazvo nokuti chinechi chingogara chichindi chichirovegwa mukati. Kunakirana haisi nyaya yokunohwa tinorova mwoyo wechibereko, asi kuti inyaya yokuzvikontrola. Hazvirevi kuti karakareba kudero unoripinza rose, unopinza zvishoma nezvishoma. Iye achiresponda unonyatsohwa kuti zvino akuda kuti ndiipinze yose kana kuti haatodi. Ukaona mukadzi achijaivha achienda kumashure so achijaivhira achirivhesa so kumashure, zvoreva kuti iri kumugwadza, haasi kuinjoya. Kune kuchemerera, kune kuchema kwokuridza mhere. Varume ngavazive kuti kune kunonzi kuchemerera nokuchema kubongomora kwokugwadziwa. Vakakwanisa kudifferentiata kuchemerera nokugwadziwa kuchema kwokugwadziwa, vanoziva kuti zvavari kuita vari kugona here kana kuti havasi kugona. Plus kana ukaona zunhu rako rakakurisa, zisikarudzi rako rakakurisa, rega kufarira yepamusoro, ita yekumashure. Makosamira manga makaita yekuisa chifuva pasi shure iri kudenga kudai so kana zvino rakakura kudai akata nekumashure ndokutonobaya kwacho stereka chichiri padhuze ka chibereko ichi anenge achikwanisa kukontrola mukadzi because anenge achijaivha iye ichisvabuka ichiita seinodzokera kumashure. Kakoiriro kaanoita ari murume ari kumashure nekakoiriro kaanoita murume ari pamusoro akati ndi zvakasiyana. Kwekumashure unogona kudini, unogona kuita seunoenda kumberi uchizvomora, then kumashure kwachiri chiduku ndopaunoita zvokufongorera kudai wakaita kukodora, kutaimira chaiko, kutegera kuti inyatsokupinda kunorova mongo. Ndo maitigo azvinoitwa iwayo. Plus vanhu ngavatinge vabatana vasati vakwirana, kubatana, kukisana, kudanana kuyako kuti vaproduce that fluid inolubricata iyaya kuti kusapindwa kuchishinya. Kana kukangobuda that fluid nokunyorovedza iyaya inoinzi baba vatota kana kuti mai vatota, haingogwadzi because ikoko kunenge kwakuchonyera zvokuti kune kwakutotapirirwa zvokuti woga unotonzwa sokuti yamo kungozonopinda baba kudai mose mopedzisa, asi akaoma zvinogwadza. Saka vakadzi muri kuzvida kwai munofanira kujegera, ani mashuwa kwai kunojegegwa, munoijegera irimo kuitira kuti isasvubuke. Andimona muchijegera kukodora chaiko. Maona kunonzi kukodora ndoko unofanira kuita kuti vazhinji vanoti bru kana iri murume achiita nesure,
asi kana wakakodora chako wakajegera wakataimira kudai ka inoita sokuti iri kupinda ichinokona kudai kuti ichitarira kumusoro zvokuti unenge uchinotokuhwa kuti iri kutambira mukati uchitokondrola woga kuti hai kutondoda kuti inobaya pachibereko icho chichishamirawo kudai kuti tigamuchire wosaka chichibereko chichishamirawo ndo paya panozobata kamunhu mimba paya icho chinoshamira kachichida kugamuchira moti tsa imunai muchiti tsa baba. Okay, alright. Ko yamaitaura misi pa AGM bed muchiti kadora pa AGM bed vakadzinga wakwire munhu anogara pa AGM bed mukadzokera pamusoro indovaitira yakaye mubeda pa AGM bed tione. Problem ndeyekuti light rangu riri kumusoro yaichida ndiri pasi manje havaoni ka because AGM bed aka unenge akadai hamunoti vanondiona here wakavhura unoisa chimwe chinhu chokuti unotsika kumasaidzi kwakashama pakati apa zvokuti munoona iye kuti panoda pane chinhu chokuti nditsike imi madhayadzi ari kudzimba garai tsvakai zvinhu mugare paHDM bed garai paHDM bed hamupractice muri kudzimba muchezera maitera kava garai paHDM bed please vari kudzimba vese garai pamaAGM bed apa muone kutevedzera zviri kuitika apa tione hatiri kuhamba kwagoni chiitwa panapa. Right. Ndiri paAGM bed apa baba vamire ka saka chandingada chii apa kana ndikaona yopinda yose ndisingadi kuti ipinde yose ndoichiisa kumasure ndikodorera kumashure kudai muri kuona kuti chiuno changu chakodorera kumashure kudai ndiri kujaivhira kumashure kudai kana ndoida kuti ipinde yose ndichiuya zvishoma nezvishoma ndichiuya kumberi kudai ndiri kuuya kumberi kudai kana ndoda kuvajaivhira mukati ndichiinedza ndinodzokera chiuno kumasure kudai ndichijaivha kudai muri kuzviona mudzokera kumashure moenda kumberi modzokera kumashure kana mada kuti yatsopinda moenda kumberi kana mada kuti ibude modzokera kumashure ipo paya pakubuda nokupinda ichipinda ichibuda hameno kamwe kasainzi kachemistry kane kachiitika iko kaya kanonakidza zvokuti unonyatsonzwa kuti wakudenga rechinomwe because hameno zvine zvichiitika because inenge ichingobuda iwe uchiidzosera uchikoderera baba vachiita sevanozvomora kana iwo mobuya iwe wodzokera kumashure uchidai muri kuona zvandiri kuita izvi kana voda unobuda iwe woita zvokuvatira uchinova chikapa chokudii chokunovatevera kudai asi kana vobuda iwe wojaivha uchienda kumashure kudai uchinoigara icho chanomuchitikwa ichebenzi chii chamboita sei chamati chebenzi chinoitwa sei pachebenzi ndechouya munhu unongomukoira achingoinda kudai unongokoira direction kuti hazvina direction kungoti kwainda murudza chiuno but usina kubata sikarudzi yababa inosvabuka ichibuda ichisvabuka hazvinakidzi zviya kuti kana baba vachikukwira vari mukati vakunakirwa iyo yosvabuka yobuda ngairambe irimo wakaibata ndo basa ramatinji futi iroro pane matinji haisvabuki nyangwe achamunhu akaita chebenzi chikapa asi matinji anenge achibatawo kuti chisabude chisasvapuke saka akatokosha kai matinji akakosha varume vamazuva ano vakumaziva hanzi kuvhenda uko ndine vakadzi vakauya vachiti tarambwa vatete ndakatoita 7 days ndichitovadhonza varume vapenga vakanga vakavarovoravo kuchipinge uko ndikati makanga muchiti kugara musina matinji idovi nhasi tarirai omakurambwa maane vana 3 zvikaitete dinji ranetsa kulimpopo kupolokwanuko ranetsa vakuriziva varume because rinovaraidza murume unovaraigwa achibatwa nehope kudai achitambisa vamwe vanoda kumasaka kumananzvananzva vacharuma vachitambisa nerurimi kudai vambotanga vambomadla tinewa huna kana chokuvaraidza murume nacho unomuvaraidza nei murume usina dinzi ndokatoiya baba namazama alright saka iyo matimi makaita vhiki nawo muchivadhonza maivadhonza donza chaiko tine mishonga imwe inomikisiwa nevaseline then tine imwe inozogwa kuti azvimbe
zvokuti unongoita 3 days usingagoni kufamba. Kana azvimba ipo paya ndo patinoita mukana wekumadhonza tichiyabata zvakanaka kudai nezvimimwe izvi tichadhonza kudai zvariri basa asanozvimba zvariri basa same muchitodhonza kuti wabata kutodhonza chaicho haibasa chaiyo kutodhonza todino kuti vana havana tuni nekuti vana havana shuwa vanoda kuti vadzidziswe nezvazvo right nhasi vanhu madzidza right bvunzai mubvunzo guys mirai ndivhurei foni yemacos right guys fonai pafoni yemacos ane mubvunzo vese kana kuti vane chavaroda kudemonstrategwa namaitanaka ndavhura malaini fonai mutaure tinzwe maitanaka varipo tinzwe zvakare muchibva vasati vaenda kunolaika peji rakanzi maitanaka dhiwe muchimhanyawo kunolaika peji ramaitanaka dhiwe kuchaitwa zvakawanda ikoko zvemumabhedrooms anomaona nezvekuuchikwa vanouchika zvakare vakadzi vatamburata vana vanocheka masare vanoitawo zvakawanda wanda zvakasiyana siyana handiti ivo pachavo saka moita muchinolaika peji muchidza zvakawanda asi vane mubvunzo mofona handika panhamba yenyu yamunofona everyday iyaya tinzwe mubvunzo yenyu maitanaka vagone kupindura right paita first caller rikatinzwe hello pachikapa ndiri right uri sei alright andakuziva alright pakanaka remember tiwanze kuedha saka pakanaka no problem waitako alright right rigaitione vari kufona wavo hello pachikapa nhasi maswera right maitanaka mazvinzwa here right manzwa maitanaka handisi kunyakuwa vari kukata vhesi ravo riri kukati breka right hanzi tokumbirawo kuti somwe tiri veshure vesimu number 2 tofarira zvekumashure saka toda timudzidzise kuti nekumashure tingakwerawo sei zvisingarwadzi uye zvakare chii chatingashandisa kuti tidzore kusimu 2 kuburkina faso vafuriza maichanaka vafuriza nayo network yavo maichanaka network yenyu yaita sei futi vabva vadonha alright mirativamirire vadzoke vadonha network yavo vadonha right regaitinzwe kuti vesim 2 ava vari kuti vanoda kuzivawo zvisingarwadzi pavanenge vachitambirira vachitiwa kumashure kuti vangaita ipi saka muri kuda kuti nekumashure uku mukaitwa fast zvokwadzai aiwa zvikwadzai ndati zvinoda kuzivawo kuti chikapa toita sei tinongoita semusemi iyoyo here kana kuti okay saka ini zvamatwa izvo kune muzoda zvinodzura kuti kune kwadhamba here vane magrosari ekuisa kufranto ndoreva kuti kunodhamba here kushurei kuhanditi masoro inodhamba ndaifunga inotambuka tilastika kuti inototambuka ichidzokera panzvimbo alright regaitione vadzoka makunzinzwa maitanaka ameno yanga yadonha handisi kuziva kuti chii chiri kuitika kana kuti network kana kuti chii handisi kuziva alright saka kwanzi kusimu number 2 toda kuti timutaridze chikapa chatingaita tichiitwa kusimu number 2 because ava ndeye kumadhidheki saka vari kuda kuziva chikapa chavangaitawo chiri soft kusimu number 2 plus hanzi mune here zvinokwanisa kuti kusadhambe kusimu number 2 kwete kumberi zvokuti vangashandisawo kuti kudi kusunge kusaregedze okay munoona chinhu chinonzi lemon chiye munotora lemon motora huti motora inonzi black snafe ine chikondena cheblack nechivharo cheyellow modla yebute iya
black sniff. Okay. For Or the black black sniff, all right. ear. A sniff, all right. Yes, right. Mukatora nemagodo emunyu we-coarse salt. Okay. Mozvibika mosanganisa moita syrup. Right. Kana kuti paste. Paste iyoyo yelemoni, honey, coarse salt ne-black snuff. Mozvisanganisa. Munenge muchizvitora mune teaspoon yenyu moisa mukamucheka kakachena. Mopfeka kuzasi kwenyuku. 1. Chechipiri, munogona kutora garlic ne onion. Onion ya king onion yamunoshandisa kuita masandwich. Inoti kana muchiichekerera inotoshora. Mozvichekerera, mukachekerera onion dzenyu dzinokwana kuita kana 3. Mochekerera nejinja yenyu yakati wandei mbijana. Moisa mubhaketi 25 liters. Maisa mubhaketi 25 liters. Modira mvura inopisa. Mogara pamusoro pebhaketi iroro. Muchistima mutsi huya weonyeni negarlic huchipinda muburi rinopinda nababa nerekumashure. Munoona after 2 or 3 days munogona kubuda ropa rakaita mazigodo kudai, kureva kuti manga maakuburitsa mvura yanga ichibva mutsvina yeropa rimwe rine ragarisa risingabudi. Vana mai vane tendency yekuti kana vachishandisa mafamily planning pills aya vanomwa mwedzi 2-3 yakatevedzana vasingagezi, vasingaendi kuperiod. Kana pavanozoendera kuperiod paya ropa riya haribudi rose richipera, rinozoguma richibuda yatsvina. Ndo rinoita kuti kana dai nyangwe uchirara nemurume inobuda ichita senge mazimvura okuti chero wakagara unogona kutototesa pendi line zvokuti unongohwa mvura yacho ichiti wotoshaya kuti kochii chiri kuitika. Saka zvinoomesa kuzasi kwako kunogara kwakashinya uye kunopera mazimvura anoita mahlapu aya. Tobva ipapo toenda kuapple cider iyoya apple cider vinegar iya. Apple cider vinegar unoitora mushure mokunge wageza zasi yako woidira pacotton. Haupinzi mukati, unozorera kumasides uku. Uchingozorera kumasides. Kumpendero. Uchitozorera kumasides. Unozora kumpendero. Vanozora kumpendero. Yes. Kumpendero kwaro beche rako. Uchizora kudero woga unenge uchinzwa kuti size yebeche iri kurijusika plus pane mvura inenge ichitobuda. Inonosvina kuburisa mvura iri mukati. Zvokuti unotonyatsonzwa wega kuti kana discharge chayo iri kubuda. Tobva ipapo lemon roga ukarimenya ukaribvisa rukanda rwekunze kuya ukarifanya ukariputira nechidhende ukaisa coarse salt ukapfeka kuzasi kwako rinoburitsa mvura inodzosa shure yako yedhodhi neshure inopinda nababa. Tobva zveipapo toenda pane yatinoti iyo, asi vazhinji havo vanoti ine cancer, asi ndaishandisa for a long time handisati ndamboita problem, maybe zvakuenda nemunhu. Yamunoti iyo alum salt or alum powder. Alum powder inotengwa kuClicks. Alum powder chero doctor ukamubvunza anokudza kuti ndeyei. Unoiisa futi mukamucheka wonyika tumvura mbijana wopfeka kuzasi kwako, asi usapfeka for more than 2 hours because paunosangana nababa chokwadi unotsemuka, unenge watowe mhandara chaiyo. Tobva maere jakafamba nhasi mavapa recipe nhasi vanai vanateebva kuti dziri mavhijini. Anyway, then toenda pane inonzi alum salt kana kuti stone. Kadombo kane kakaita kewhite, so kanototengeswa mumashops kana muClicks kana mudiscam. Tunenge turi mukacontainer, kacontainer kakaita senge akaka. Murikuona kacontainer kandakabata aka. Tunenge twakatozara
tinogona kunge tichiita 60 rand tokuti unogona kutokamurira hama dzako dzose mukashandisa. Unokaputira futi nemucheka zvakasimba. Chakakosha muto uya unobuda usachipfeka futi for more than 2 hours because kunodzoka kuita kwemwana muchechi. Kanodzosa kumashure zvose nekumberi kunobva kwanyatsodzoka kuita kwemwana muchechi. Toenda pane lemoni nehuchi, toenda pane lemoni huchi, cosi salt yokubika lemoni. Unotora 500 mils dzako dzelemoni. Unoshina lemoni rako, iyu lemoni kwete juice yemumashops yayo. Wotora uchi 3 tablespoons, wodzisanganisa ne 500 mils yechi lemon juice. Wabva ipapo wotora brown sugar 3 tablespoons futi. Wokanda futi netuma salt, tumagodo twe salt twakati one day. Womixa yoita futi syrup. Womwa inodzora futi kuzasi pamwe chete nokuwedzera mafeelings. Kune vaya vanoti hatinakirwi nebonde. Because bonde rinonyaka kana kuzasi kwakasungika. Kana kwakaruza hazvishandi because hauna feeling kugwina kuya vibration yetsikarudzi yababa. Ndo inopa kuti munhu wemunhukadzi anakirwe. Kugwina kuya kunoita asikarudzi yababa kuya ichipinda. Ndo kunoita kuti munhu wemunhukadzi anakirwe nebonde. Then kusungwa kunoita asikarudzi yababa. Ndo kunoita zvekuti baba vanakirwe. Kusungana nekuvibrata zvichinosangana munokurumidza kunakirana neropa rinopindirana. Right. Toenda kuneyo kukodora nguva yekumashure. Handi ndo yavati vanoda kuziva. Yekukodora muri kuona guvhu renyu iri kana chifuva chenyu ichi. Munostretcha mavoko enyu kudai o. Mastretcha kudai o. Morara dumbu rakananzva pasi. Chibuno Itai muchita baizana, itai muchita tione, itai muchita. Right. Handi muri kuona maoko angu aya. Muri kuona maoko angu aya. Ndiri maoko angu ano. Muri kumaona. Ndodini, ndovhura ndodini, ndonanzva pasi nedumbu ndakadai. Muri kuzviona? Ndakavhura handitika. Ndine ndichiita baba vanokwanisa kupinda vose handitika. Ndichikoira kudai o. Zvazvichinda nokuti ivo vane vachindibatira divi ripi. Inde ndichiresponda according to the direction yavanenge vachindidirect. Asi ndakakodora kudai o. Handi muri kuzviona? Ndakakodora chiuno changu chiri mudenga asi chifuva changu chakananzva pasi ichi. Ndo zvamunoita. Kukodora kwokuti chiuno chako choenda kukodoka kudai o. Uchikoira. Uchikoira kudai o. Asi chiuno chako chakadini? Chiri mudenga. Kuitira kuti iyo inyetsopinda kumberi kudai. Right. Kune vari kutaura zve rice water. Kota vataura zvechii? Patagwa rice water. Pakatagwa zvecinamoni here. Nenzungu, wanzi mvura yenzungu. Ehe, neavocado, ganda reavocado nemhodzi yeavocado unoikrasha. Wovata wakaisoka. Wofuma uchiigeza kuzasi uchimwa imwe yacho. Unonakirwa cheshemu. Kunonyatsodzoka namatumbu akasaita mwando mhepo matumbu. Zvinhu zvese zvinoendeka. Nzungu unodzisoka usiku hwese, wofuma uchimwa mvura iya, imwe wogeza nayo kuzasi. Asi panzungu neavocado ukaita mistake kausingadi mwana, unogona kubata nhumbu. Because kuuchika ikoko. Kuuchika ikoko. Avocado rinouchika. Nzungu dzinouchika. Then cooking oil yatinoti fish oil munomjoni. Fish oil yaya ukaisanganisa nelemon, ukaisa futi munyu, ukamwa zvokwadika nanhlozi kwako richienderana nero kwangu. Ndakuudza kuti ita izvozvo iwe uchiti unoda kuklina. Ukangovata nemurume chete imimba.
Right. Mudzidze. Itai muchifona muchibvunza ma-questions tione. Itai muchifona muchibvunza ma-questions. Itai muchifona muchibvunza ma-questions enyu mega. Itai muchifona muchibvunza ma-questions enyu mega mamwe nduma ndotodza kuita cope up nema-questions amuri kunyora kumhanya zvekudaro. Hanzi koma situnyeni x. Right, mirai tinzo kufona. Mai. Hello pachikapa show. Yellow caller? Hello. Yes. Hello. Zimai imwe phone muye ni phone one. Alright. Climax, they've never experienced orgasm. Chinokonzera izvozvo chii ndinozvika panotaurwa pamaprograms akawanda but hatisati tanyatsowana inoitsikana kuti chinonyatsokonzera kuti mukadzi asasvika kunakirwa nebonde chii chinokonzera izvozvo konzvunzwa wangu chetewo. Okay. Kukola pakoti kwai pachizoti kwai pane zvandowa vanhu kadzikola ingoti ini ndo pane dambudziko rangu. Kola. Munoda kuti kwai vamwe vanhu ingoti ini ndo dambudziko iroro mubatsigwe. Chaita kuti ndibvunze mubvunzo uyu ndandakateerera live yazuva muother day akambobata nyaya iyo saka ndopazoona nozvandirimainder live yazuva kuti pane vanhukadzi vanoti we don't orgasm and no one really gives a response. Alright, mainzi wakamaita nakai? Nyaya iyi mubvunzo wavo kauyu. Mubvunzo wamai ava ka. Mubvunzo uyu ndinogara ndichiubvunzwa nevanhu vakawanda. Asi mubvunzo uyu inini ndogona kuvapindurawo nemibvunzo. Because ka chokutanga munhu wemunhukadzi ugere mumba nemurume wako kana kuti munhu wemunhurume ugere mumba nemukadzi wako. Chamunofanira kuziva ndechokuti kuti bonde rikunakidzei mese hunge muchifilana ropa renyu richipindirana. Haisi nyaya yekuti mose muchitanga kugara mese semurume nemukadzi munongosvika pakuti mapinda marriage ropa renyu richipindirana. Asi pane zvimwe zvinhu zvinoitika zvamunoitirana semurume nemukadzi zvinopa kuti umwe wenyu pakati penyu afarire umwe achinje kubvira pakuita kwake pakutanga. Iri nyaya yokuti kushaya mafeelings kana kuti kusatunda uchirarwa nemurume wako waunoti murume wako. Pane zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvichikunetsa kana kuti zvawakambosangana nazvo zvikapinda munjere dzako zvakanyanya zvikakuafekta zvokuti hausi kukwanisa kuregerera umwe wako waugere naye. So the moment yekuti wewe unge uchirarwa uchinakirwa zvinouya munjere dzako, iwe unogona kufunga kuti zvakabuda asi munjere mako marekodhero awakazviita zvinononoka kubuda zvokuti kuti uzofila munhu uyu chero akada kuzama nenzira dzipi kuti akunakidze zvinotora nguva. Nyaya iripo inotadzisa vana mai kazhinji kusafila varume vavo kana kusatunda mushure mekunge vachirarwa inyaya yokuti vanenge pamwe vachitori nestresi dzavo dzavanenge vachifunga pamusoro pezvavanoitirwa nevarume mudzimba. Saka tichiti kazhinji kana murume nemukadzi muchiziva kuti munokundikana panyaya dzokuti kana mukataura dzimwe nyaya makuda kuenda kunorara, zviri nani mutosiya nyaya idzodzo mozodzitaura mangwana kana makuseni. Pane nzvimbo dzokutaurira dzimwe nyaya, ma-off topic ayaya ngaaite mashoma kana vanhu makuenda kunorara. Kuzobvunza kuti gore riya iwewe patakaenda kumusha kwangu wakangotenga 1 kg yeshuga asi kwenyu tichitenga 10 kg. Nyaya dzakaita seidzodzo dzinoita kuti munhu ubatikane ngadzisataurika vanhu makuenda kunorara.
nekuti nhengo yababa iya yaka inoshanda nepfungwa dzavo. Mashoko aunovaudza ayaya anonovagara munjere dzavo zvokuti chero uku kunoguma kwadisturbed. Chero iyewe wacho ukarangarira zvimwe zvinhu zvamunenge makamboitirana zvakakugwadza zvakakubata ukatadza kuregerera, kazhinji kacho mafeelings ako anotiza endeka haumbonzwi uchinzwa kuda kana kuenjoya. Unotoita kunge uri kurepewa kana murume apa musoro pako. Saka stress kazhinji inokonzeresa munhu kuti asa enjoya sex, asatunda chero akaitwa zvinonakidza zvinenge sei. Saka isusu seni zvandinoita ndototanga ndatokukansela, ndakukansela ndokubikira zvinomwiwa nevamwe 3 days, iwewe ndotokubikira 7 days uchimwa zvinhu izvozvo. Paunotanga kunzwa tsinga dzako pachako nomuviri wako wakupisa, panenge pakutanga kudzoka mafeelings ako. Asi kazhinji kangamwa nyaya dzamune makaitirana dzehondo chihure. Baba ningi vanohura haya vanongofamba zipi yakavhagwa zvinotaugwa vanhu mumabedroom. Apa makopa hasa pasina mbotokukopa mafeelings, hapana chamunozombofa makaenjoya. Then zvozoita kuti pataimu yaya munhukadzi yaanenge achiri kuzvara achiyamwisa, I think munhukadzi wese pataimu iyoyo mafeelings ake mashoma because pfungwa dzake anenge achiconcentrata nezvinhu zvakawanda. Can you imagine kuti mwana unenge une mwana unoenda kuchikoro, une umwe mwana waunoyamwisa, pamweyo pachako unotoenda kubasa, mumba mune zvimwe zvinhu zvoda kuitwa zvakachino. Pfungwa dzako hadzichina nguva yekuti dzive pedo nababa unoti ndiye murume wako. Pfungwa dzako dzakakandika uko kwakasiyana siyana. Saka kuti uzonzwa kuti uri kuda zvinotora nguva. Asi mukatarisa kubva pama 40-45 zvichienda kumusoro, vanhu ivavo vakuenjoya sex ende vanhu ivavo vanototunda kana ruviri rutatu paraundi rimwe chete. Why? Because vanhu ava havachina maresponsibilities akanyanya kuwanda. Zvimwe zvinokonzeresa munhu kusatunda chaiko ka istress kunyanya. Because kana stress ikangowanda mumunhu hapana paunomboenjoya bonde. Right, hands na Linda, ini ma-stress ma-feelings ari kure. Vambotaura recipe apa. Maybe ndatoona 3-4 people vataura nyaya dzema-feelings idzi. Dzambotaurwa. Haminoti munogona kudzokorodza here zvamataura kuti vanga kumwa, but mirai makada kuti timbonzwawo yari kufona yari kudi. Hello pachikapa show. Muri sei? Mushe. Taurai, vari kunzwa. Asi brides dzaibuda muchitwe. Maichanaka manzwa here mubvunzo. Yes, ndiri kumupa mubvunzo wavo wakanaka chose. Ngavatenge inonzi Hamburg tea. Vatengezve inonzi Hamburg tea. Hamburg tea iri mukaboksi so kakaita kane pink and grey, kamwe kanenge kane pink and black. Inowanikwa mumashopu emakula. Hamburg tea inenge iri mukaboksi but mukati tunenge turi tumashizha tokutoti unotoshaya kuti inonzi tea sei because anenge ari ma dried leaves. Hamburg tea plus fresh milk
then koita joko, then koita cosi salt, koita right, muri kundinzwa? Tengai okay, ndati ngavatenge Hamburg tea, vatenge joko 250 grams, vatenge cosi salt. Pacosi salt ipapo ngapabude 3 tablespoons dzesalt. Then votenga fresh milk, vanga kuboila mvura yavo 4 cups dzemvura, mamagi cups avanomwisa tea aya. Voboila mvura iyoyo, voisa joko, chipaketi chose chejoko. Vapedza izvozvo vodira Hamburg iya chipaketi chese cheHamburg, vokonzonga kusvikira zvaibva. Then voisa tablespoon yecosi salt, vokodzonga vozopedzisira nemukaka. Pavanongoisa mukaka ngavasakonzonga kwenguva yakareba, because kana vakakonzonga nguva refu zvinokora kuita kunge mukaka wemage. Saka vanotaimira kuti zvisatopa kukora. Vozvimwa makuseni vachimuka vasina kukwesha mazino kana kudya chimwe chinhu. Vanozvimwa in an empty stomach only for a day. Asi zvavanoita vachapera simba, zvokupera simba. Kana vapera simba vachaita mudumbu. Vaita mudumbu, vanogona kurutsa nekuchaya kuzasi. And then 2 days after, oro musi iwoyo, vanogona kutanga kubudisa magodo eropa. Vachatotanga kuenda kuperiod. And vachaona china yose imwe yanga isingabudi kuti ichabuda. Okay. Wow. Right. Vachadzokodzana vachazvinzwa. Vadzokerei panhu iri pane yanga ichichagwa nevana pekunzi recipe iri yemafeelings vadzokerei ipapo. Right, parecipe yemafeelings. Right, ndokumbirisa kuti pandinotaura recipe iyi veduwe vanasikana nevanakomana. Ibonere batai makadaro kona. Kana uchiziva kuti hauna munhu ari straight waunoti wako, uri kusheya neumwe munhu. Zvinhu zvandiri kutaura izvi kaizvi hazviiti, nokuti shuwaka umwe unoguma achinokumbira baba vepa next door kuti ndikureiwe. Kana vazhinji vanodobata chibharo, because zvinhu zvandinoda kutaura nezvazvo izvi zvinoshanda. Zvandiri kutaura nezvazvo usazviita usina murume mumba, ende uye usazviita musina kutenderana nomurume mumba, because ukazviita musina kutenderana nomurume akazokunyima iwe wakudaka, chokwadi unozvisungirira. Ndati tengai malemoni amunokwanisa malemoni 5. Right, ndati zvoni tengai malemon enyu amunogona kusvika kusvina akwane 500 mils. 500 mils lemon juice. Lemon remumuti raunozvisvinira wega. 500 mils ne? Then wabva ipapo wonditsvagira 3 teaspoons dzeRicoffee. Ricoffee, coffee yemuti. Ricoffee. Nyorai pasi guys, nyorai pasi. Inonzi Ricoffee, muri kundiwa? Right, then monditsvakira 3 teaspoons dzechi matablespoons aya ehoney. Kana usinawo honey nekuti honey inodhura, unotsvaka brown sugar. Okay. Kuzviwa? Okay. Mozvisanganisa zvinhu izvozvo. Ndozviziva kuti zvinogona kusamwika,
asi zvinhu izvozvo zviitei for 3 days dzakatevedzana musina chamunenge madla, momwa nhasi, momwa mangwana, monwa kuswera mangwana, muchingomwa ari ma5 meals 500 meals 500 meals. Muchazondiudza kuti zvakamira sei. Okay. All right. Munotunda kasingaverengeki. Muchatunda ropa, vazhinji venyu vachatunda ropa, ndoda kukuudzai. Vanhu vachatunda ropa pachinhu chekutunda uronyono kuti hunenge hwapera. Asi shungu dzokutunda dzaye dzichakazara nokuti manakirigo iwawoka haaiti. Bvunzai, ndakambozviita ndichifunga kuti ijoku. Chokwadika unotunda ukazvirega, vamwe vanotunda pakufa chaiko nokutunda. Yapakaipa. Right, ngirechinzo kuna kola ari pane mwe phone. Right, kola yellow pachirongwa. Right. Hello, Mokadi SIS MELLY. Ndiri right muri sei? Meno batika vapindire basi zvakasiyana. Sare necyst izvozvo zvakasiyana. Because sare hariteni into cancer, but cyst rinotena it's cancerous, rinotena into cancer. It's like a fibroid, but harisi fibroid. Rega vapindire uchinzwe nemaziviro avo. Maiteka mainzwa akakwesheni. Yeah, cystica rakafanana nerinoda kungoenda kunoita sesari. Kuvarume sari vanoriti mapiles, kauti momati hemorrhoids, momati mai zvinobuda kumasure zviya zvinonzi zvinokonzeresa constipation. Musana euya vanoti zvo mapiles. Asi manje masistika igrowth inoitika muchibereko chomunhukadzi, ichikonzereswa nezvinhu zvakati wandei. Isusu katakurirapa tinongorirapa marapiro atinoita mafibroids. Kona pinda mkonenze chenu yatsonzwa, right, ande. Because fibroid necyst zvinomera panzvimbo dzimwe chete mukati mechibereko chomunhukadzi. Ende zvinopedzwa nechinhu chimwe chete. Unoita ma-pregnancy, signs of pregnancy usina mimba. Unongochiwa sekuti une mimba, unogona kudosema chikafu, unogona kufufutegwa kana kuti uchienda period unoita heavy bleeding, pamwe unoita maziclots, pamwe unohwa musana umwe wokuti musana wacho woyoka. Unotadza kuziva kukambaira chaiko uchitadza kana kufamba. Chokutanga unotenga vinega yako nekoko. Watenga vinega nekoko. Unohafura tulita yako. Mira ichinyere pasi. Kira vamwe tichaoposta micheo vakandira papage marecipe ewa. Wose. Right. Iri matindere sister aniti. Kanati fibroid. Cyst fibroid zvose nenhingiri nesari remudumbu zvinopera nechinhu chimwe chete. But vanotenga chii? Right. Ngavatenge ivo koko. Coca-Cola chaiyo, koko yatinomwa iya. Right, vatenga koko. Vanotanga kumwa koko nevinegar. Zvakasanganiswa. Koko and vinegar zvichidziya setii. Makuseni in an empty stomach for 7 days. Vachatanga kubleeda vachibuda ropa rinohlisa rinenge rakaita maclots. Ndiwo anenge achidonha because maronda anenge akanamira mudumbu. Tobva ipapo vapedza 7 days dzokutanga vachimwa coke and vinegar. Vanofanira kutenga futi coke and bicarbonate of soda. Vanomixa coke and bicarbonate of soda. Vomwa futi for 14 days. Zvinoramba achingowa kana akawanda unotoona nenhamba yawo yokuwa kuti anga akawanda sei mudumbu. All right. Then kekupedzisira vanogarira munyu mumvura inodziya. Vagarira chii? Mazuva akati wandei.
vanogarira munyu mumvura inodziya kwemazuva akatoti wandei, depending nokuti dambudziko ravo rava nemakore akadini. Inini I can't tell because handizivi time yavagwara nedambudziko iri. Yeah. Right, ndichakupota ndichikunyorera marecipe ndichikukandirai papage right. Pane ataura nyaya yejeko kuti anzi ringapedzwa sei. Manje problem yejeko, majeko ane matypes. Kune rinonzi regonhi, kune rinonzi rechikadzi, kune rinonzi rokutorera kupfekedzana hembe noumwe munhu, koita rokuzvagwa naro. Majeko akasiyana siyana, anorapika zvichienderana nekuti nderipi raunenge uinaro, rine zenge richida kuti ukamurigwe here mazuva usati warirahwa, kana kuti wobikirwa kasadza kezviyo kaya kaya kanenge kakasanganiswa. Jeko rinonetsa kuti ndingakupai recipe because munozoti ndinonyeba, nokuti zvakuenda nokuti nderipi racho. Igonho here, igadzi here, wakariwana mupfekedzana navamwe here, wakatorera musana wamai vako pakuzvarwa here, kana kuti rakauya sei pauri. Because pane rimwe rokutoiswa rokukandwa riya rokuti haufaniri umboita kana mwana, rokuti uchitanga kuenda kuperiod unotanga hwamakumbo kuchechenyaya, achipisa musana, uchipisa mudumbu, muchigwadza zvokugwadza zviya, ropa richirapa kubuda, richibuda ari madrops. Kozoita rimwe rokuti ropa rinenge richiti hudlu, kana rambomira wogwadziwa. Saka majeko handigoni kuti nditi ndingataura kuti rinorapwa nei. Saka unoziva sei kuti iri ndo gono racho, iri ndo rakadidi? How do you know? Jeko gono nderiya rokuti kana uchiriwa unenge uchitorutsa ukangodya chikafu, unenge zvinoita munhu ane nhumbu inosema chikafu zvezvi, ndo zvarinoita namagwadziro aro. Rinogwadzisa zvose makumbo nemusana nemudumbu, mune muchicheka umu, munenge muchicheka zvokuti ropa racho first days unogona kuita first 3 days dzose uchingogwadziwa ropa risingabudi, rozomboti bude imbijana, roramba futi kubuda, wotanga futi kugwadziwa. Parinozonobuda manje zvobva zvapera, wochitanga kubudisa ropa rako zviri normal. Ndero gonho iri. Koita gadzi ndere kungocheka pasi peguvha, rongoti unenge uchingowasvikuchekwa chekwa so uchibudisa ropa rinenge madzihwa, rinenge rine zvimadzibwa so kutanga nekunopedza unenge uchibudisa ropa rine zvimadzibwa zvinonamuka so iroro nderiya rinocheka pasi peguvhu nepaguvha apa. Then koita rinogwadzisa musana uyu, musana unenge uchipisa, kupisa kuyako kuti haugoni kana kudini, unenge uchingowa kuti ugare wakavata apa uchiburisa mhepo mudumbu. Koita rekutoredzera riya rinongoti nyezvaro richienda, asi ropa rako richingobuda zvakanaka, asi uchingochekwa mudumbu zvapera, ropa richingobuda zvaro zvakanaka, rongopera unokupera kweropa rako kubuda, asi rinenge rine marapigwa rinoitwa. Yeah, tikudzidza people are learning zveshuwa. And then pane abvunza kuti kukamura madays akawanda. Okay, kukamura madays akawanda, gavi racho riripiko? Nditori naro gavi racho. Pane gavi raunopiwa, gavi iri rinosungwa mafundo. Kana rasungwa mafundo gavi iri, unorisungirwa muchiuno. Warisungirwa muchiuno unogara naro kusvika radonha roga. Asi pane mushonga umwe unenge uchimwa 3 days before period. Unotanga umwa mushonga 3 days before period wakasungira gavi. Gavi iri rikadonha haurinungi, unorisiya rakadaro. Kana mai vako varipo ndo vanouya voritsvaira, kana vasipo rega rakadaro kusvikira raenda roga rangozoenda, hameno achazorikava. Kana kuti pane mumwe anotsvaira, ndiye anofanira kuritsvaira. Iwe kana radonha usaribata, paradonhera ipapo usaribata iwe muridzi, unorisiya rakadaro. Okay.
kutamura mazuva kureva kuinda 1 to 3 days. Okay. Hanzi kupedza dumbu unoita sei? Apple cider vinegar makuseni yakasanganiswa netumunyu mumvura inopisa. Alright. Hanzi yekuvaviwa mukati mepunani unoita sei? Yei? Kuvaviwa mukati mepunani. Kuvaviwa kuzasi uku. Kuvaviwa kuzasi uku unopfeka munyu wemagodo. Kana kuti pane imwe pane mamwe mapauda so aunogeza nawo kuzasi kwako kuchimapfeka anoita kuti kuzasi kwako kusavaviwa. Yeah. Madairis madzidza wakumana. Aiwa muri kudzidza nhasi. Madzidza. Right. Pane umwe remubvunzo. Matini kwanzi mukauya kwandiri ndinoita zvokunetsa kuti kuita ini. Ndinokubvunza. Handichanetsogona kutaura nemazvo nokuti maita miedzi. Kana kuvapa mushonga vonozviita voga because anongoda kudhonzwa kuma4 usiku kwakunoedza hadhonzwi kwaedza hadhonzwi kwachena anodhonzwa kuma4 kwakunoedza 4 o'clock momisa makumbo muchidhonza. Hanetsi. Kune abvunza futi kuti period pain inopedzwa nei? Period pain ndiro jeko iroro rokuti zvinhu zvandogona kungokupai zviri simple zvisiri zvokuti ndinokuudzai nhema. Zvinhu zvemisana chichiva navinega ivavo vakasanganiswa nekoko womwa zvichipisa seti. Chero neproblem yemusana yakaita sei unopera kuti tsvai. Kana chibereko chaicho chinopera. Kana chichingori chibereko chisiri STI hai tina mainfections zvinopera kuti tsvai. Kuna chibereko chokubvongodzwa chiya chetaura kuti baba kana vachirara nemukadzi ngavararewo naye zvakanaka vachinyatsoitawo zvakanaka kwete kunge munhu ari kukwama sazhare. Ukakwama shashara chibereko chinotarisa side kana chatarisa side pakuzodzoka kwacho chichiita chichida kuzama kudzoka paposition munhu wechinhukadzi anotanga kugwadziwa nemusana kana kuti nechibereko namakumbo. Right. Wow. Muri kunzwa guys, do we have any other question? Kana kuti chimwe mutanonzwa kupeji kwamaichanaka. Right. Maichanaka gatiti ngatigumira ipano. Imi vanhu imi zvinhu zvamuchabvunza maichanaka host yeshow kupeji kwavo any day ravanenge vafunga. Then vatiudza toendawo ikoko tononzwa zvamoda kubvunza zvakawanda ikoko nokuti mukapedza pano saka vanozodzidzisa chipeji kwavo. Mukapedzera pano vanozodzidzisa peji kwavo. Saka tozoenda tichinowisisa peji kwavo tinopedzera ikoko. Saka guys, peji ravo rakanzi maitanaka dhuve. Endai munolike peji iroro maenda here. Tipewo masaini kati ndipewo signal vabvako tione. Ndipewo saini vabvako tione kuti mabva makawanda zvakadii. Hanzi hamuna kuisa kuti vhiniga nekoko zvakawanda zvakadii mangoti vhiniga nekoko. Ndatizvo ukatenga like 2 liters koku yako unoihafura wodira hafu yevhinega muhafu ye2 liter bottle uchimwa a glass every morning of vinegar kwete kaglass kadiki kaya glasi mahombe akaita mahombewo aya. Saka glasi hafu ye glasi yevhiniga hafu yeglasi yekoko. Yes, zvichidziya seti. Hey, zvomwika here izvi? Hazvimwiki asi zvinorapa. Yo, saka vanhu vachazvimwa sei? Ngavamwe vanopora. Right. Ndo ataurwayo ma-ingredients ma-amounts ndo ataurwayo. Half cup, half glass vinegar, half glass coke. Mochitanga mangwana kuseni naika mudzoke namadhausi panapa. Nevaya vanoti nhumbu dzavo dzinobva kana dzabata ngavauye tione. Vanotevera vagara vachifollowa maitanaka tikuzviziva kuti magara muriko. Ndikutaura vanhu vasingafollowi maitanaka.
vanga vasiri kuziva nezvamaita naka ndiva ndikutaura vagara vachifolowa please chimbomirai makadaro muriko toziva kuti muriko kupeji handi but mamusina kuwanda zvekudaro tikuda kuti vamwe vasiriko vanga vasingazivi kuti maita naka nepeji ravo vaindewo kupeji handiti ehe matikuti maita naka hanzi kopi zvainotutuma kopi saka inozodzisika koko muno inongodzisika kungoidzisa kuyako kuti ipise isangane nevhinega wotomwa zvichipisa usina kumbodla kana chimwe chinhu haurutsi haudini kana kuita manyoka hauiti manyoka asi pane zvaunotohwa zvinotoitika zvichatoitika right munhu wese kukoku mangwana guys munhu wese kukoku mangwana munhu wese kukoku nevhiniga mangwana munhu wese kukoku nevhiniga uko hatisi kuda kuzama excuses naika no munhu koku vhiniga kana musagara nekoku mumba menyu tough luck guys hanzi hazvimwiki asi hamutomwa kumodi zvakafanana newetika weti inorapa zvinhu zvakawanda asi haimwiki ini pasainzi dzeweti panondikona ini haisi matoxic manzimai matoxic tsvina dzadzinge chivanga kubuda here muchidzidzira vanhu vanogozodzimwa seidzo dziri tsvina dzinodzibude motora mumwa futi SIS MELLY mukaita rinonzi gomarara resiki munoiziva yatinoti siki pachivanhu mukaita gomarara resiki inonzi hairapiki iya momuka makuseni mowetera muzigapu renyu weti yenyu yose momuka momira padho renyu makafuratira mumba menyu moikodobora kodobora 1 2 3 4 5 6 7 kuzonosvika ku8 days munoona chero dziri rashi dzichipera weti mushonga wakaoma chiqitoyo zvazvo nyama chichichi kuigeza weti muviri wako kana kumeso kudai uchienda kunotsvaka basa unoswera watodamwa pabasa neweti chete mushonga mukuru weti yako yemakuseniya I don't have another device. I don't have any other device. I'm just one device here. I just hope and pray kuti vanhu Coca-Cola chakupai chakuindosa hino kuti hii vakupei muite brand basa because koku ichatengwa sekutengwa mama kachakukapa anditika all right right aiwa kono inosanga pane vamwe here my question aiwa ma questions that most of the questions kwamaita naka andika maita naka page kwenyu ndofunga vazara vave koko nasi page rakasimuka anditika asi pamunenge mambofila kana musati maisosvika pamunofanira kuti musvike pamuri kuda you are free anytime kuudza kuti ndokumbirawo kucha yangu live andika tokuedhai muita malive muchipisha page renyu kusvikira rasvika namba yamuri kuda andika then you can start kuita kwenyu kuvanhu vadi vaziva kuti mune page renyu but kana maona kuti zvaite koko you can still continue ikoko but motipawo malinks kuno kuti tisheyewo kuti mukuita nguva dzakati topanana sinotikira kunokuwo topedzawo touya kwenyuwo tisapedzana tichirara andimona because I really wanted to go far toda kuti uende kumberi mauya necontent yakanaka isina vanhu vakawanda zvamunoita zvinhu zvacho you cannot do it you can't do it andimona so zvinoitwa nazuva ebentete but zuva ane style ane following yevana vechidiki ndivanenge vakazara ikoko omachembewo toenda kwamaita naka aiwa right saka maita naka gaiti kutendei nekuya kwamaita pano nhasi matiitira basa magara muri uno wedu magara muri stop feni pano but mauya pachirongwa apa pamhepo apa pamamira panhasi atino kutendai nekuti hadzidza problem yei ndekuti all along mamusingadudzi kuti ndo zvamunoita taitya vakuru vangu aiwa zvityisi zvenamaita naka munotyei aiwa vanhu vakuru vanotya kuaproachwa
aiwa taakuziva zvakanaka tinosimudzirana panapa tinosimudzirana pane anyora anzi kwai ndakuita chimusona chakubuda unoenda kwamaitanaka chiva inbox maitanaka taurai namba nyorai namba yenyu comment section vari kuda kuuya kuinbox vauye because ini mubvudzi yakubvunzwa pa handichatoigoni nyorai comment section namba yenyu hanzi ngono noteka pilo yakanaka sikana ngono pilo yakanaka iri comfortable pilo iri very comfortable ngono dzinotiza foni yangu iri kunetsa asi simeli ameno mashura inondiitira mirai ndakunyora nhamba iri kustika ameno kuti chii dedzerai vanonyora mukomenti dedzerai 073 074 073 074 6828 right dzokoredzai futi vanyore mukomenti section imomo 073 074 6828 6828 right madzidzi wakanhamba saka vari kuda kubvunza mumwe mubvunzo ehe idzo dzanyorwa idzo nhamba dzanyorwa mucomment section dzakandwa idzo mochitora nhamba idzo dzidzo mubata maitanaka kune vane dambudziko yanga chirembereko zvikunetsa zvemudzimba nechichi go and munotaura maitanaka vanhu vanova vachitoda kubatsirwa munobhadharisa here pane zvakaita senge masari hatibhadharisi unotenda wega nezvaunazvo kana une chaunacho nekuti sari mutemo waro ndewekuti ukauya ukachekwa ukasiya zambia rako mangwana munhu anouya achichekwa anowaridzirwa zambia iroro rinoramba richisecurata richirwa vamwe varahwa haabhadhariswi masari kuchekwa mahara kana mukava zvichinzi kune vanobhadharisa masari vanenge vachitokurobhai okay saka zvinobhadhariswa ndezvipi kuuchika zvirwere zvepabonde mishonga yekupfeka nezvimwe zvakangoita senge mafibroids iwayo aya namacysti chichii but hadzichingori mari shomanene idzodzo okay right saka mazvinzwa guys manzwa kune vachaenda kuna maitanaka nematambudziko enyu ekuda nhungu maproblems macysti zvemudzimba nechichi kwanzi munobhadhariswa mari inenge iri shomanene handisi shomanene imari asi sare hanzi unouya tocheka haubhadhari handitika unozotenda wega chaunacho saka you go kwamaitanaka at your own risk mutauriro wangu iwoyo every day you go kwamaitanaka at your own risk musazoti sisimeli vakazoti ndikazoti tasaramba mangwana muzoti simeli ndokatinde kwamaitanaka at your own risk wega nepfungwa dzako netsoka dzako sunda kanaka kwamaitanaka wega nemaoko kounongafuna kufundira maitanaka handika hazvina sisimeli mukati nichamuraudza maitanaka pano ndochandaita kuti vatitaridze kuti zvinoitwa sende kudino kuonedza zvavaita zvokuzofamba wakanaka kwamaitanaka uchinda udzaku you go at your own risk wega kana wanochajwa ukano miriyoni ikoko hazvineneni ukanonzi dhora ikoko hazvineineni mopedza makuseri ikoko it has got nothing to do with me nokuzivai vamwe venyu comment section atindigare ndakuudzai right so kune vanoda kuenda nhamba dziri mucomment section musazouya kuseri kwangu chiti kwanzi nhamba dzamaitanaka nokuti ndikakupai nhamba inotanga maitanaka zviro zvisinei neizvizvi zvokuti muziva kuti tipei nhamba dzamaitanaka idzo dzaiswa pacomment section ndokupai mangwana kubetika semuti ndakapuwa nhamba dzisinei kumapeji kumwe kwenyu siyana ineni kwangu kusera kuiuti nhamba dzamaitanaka nhamba dzamaitanaka dziri mucomment section ndo madziri saka unouya woga pacomment section wotora nhamba dzamaitanaka
woinda kwavaitanaka wongoekwanzindokoti indakupi kupage kuitira nhamba kuitira kuprotecta mavaziva maitanaka nemunovaziva nhamba mangwana vane vonyora zvakatanga ndapuwa nhamba nasisimeli kunhoroondo zvezvonyo goko zvakatanga ndapuwa nhamba nasisimeli saka nhamba unotora wega mucomment section hazvinei andika unotora wega nhamba comment section woinda kwamaitanaka kana uchida kuinda kwamaitanaka kana usingadiwo rega toinda kumapeji tinodzidza pava panongwadzisa kuti pavo todzidza ipapo anditika right. Anything to say maitanaka to these guys vanogara muJoburg? Aiwa, ndinoda kutenda zvikuru nevanga vakanditarisawo nhasi, ndichitenda mukana wamandipa sisimeli. Ndinotenda zvikuru nerudo rwenyu, nokuti dai vanga vari vamwe vaigona kutofunga kuti hameno shuwa here tingamusumudzira. Ndinoziva pane vandionawo nhasi, pane vaviri vatatu vachandifarirawo vagouya vagondikudzawo. Chandinokumbirawo kukura sekushuvira kwamunoitawo kuti ndikure pabasa randinoita. Saka ndoda kungokutendai, Mwari vakuitirei zvakanaka nerudo rwenyu. Rudo rwenyu hakuitwi nevanhu vaviri vatatu. Dai Mwari akuropafadzai pabasa renyu ramunoita, pane zvose zvamunobata nemaoko enyu, nokuti shuwaka haiwa vanoveroku vanoita zvakadai. Aiwa, thank you maitanaka pachedu. Thank you kuti tasingatoziviwo chete kuti munotogona kudzidzisawo zvakadai. Ngadai kudhara takangoti tasingatoziviwo dai ndisingatokona mufiya ndasingatomboona daingokona mucomment section sta everyday ndaitongoti maitanaka ndianiko tichingozva zviya but tatisingazivi kuti munodii makangonyararawo. Saka at least now we know muri mumwe wedu chinenge chiitika whatever kukura kwenyu kukura kwenu. And vanhu haiwa, if you want to hire here iyo ndinogona kuva indosa iyo ndinoitaura because ndinoda muzvinei nekuti mozosisimeli vanoda kuva haya andika kuma kitchen party kana kuti izvo vanhu munotovabata ndo basa ravo iroro. You call here mova hayawo handiti voinda ikoko voya kumapati kwenyu vodzidzisa chero izvo zvechoeshongwadzisa zvembedroom vanongodzisve chikapa changwachita vanogona kudzidzisa kana mukaitawo vanhu 3 4 5 motajwa mari yenyu vanouya vodzidzisai 1 on 1 andimoona izvo ndinotaura ani mukuzvina munongotaura nakuseri modzana kuti zvinofamba sei mwene kuti hakuna uchemahara ninozvira chakafanana nenichero mukanditi uya kitchen party simeni uya kitchen party uya wedding muzochaemusani muzo unotondibhadhara zvani ndingangosuniki zvekuya mahara pa handindofambawo here nepetroskana. Saka zvinofanira vaiti nakachero vasingafambi nemotikari kana vachifamba nemotikari vanoda petro kana vachikwira ubha vanoda futi handika havangangouyi kusiya maprograms avachifambira mahara. Saka tinotobhadharisa kana mukatidza kumafansoni aisingari makazviziva tinotobhadharwa kuya kuzotamba nemi kuma kitchen party nekuma birthday nekuma wati tinotouya ikoko tikuda kuti titomboti namaitanaka tichatomboronga like ladies tikaiti chiko ladies get away nekuti tiende maybe out for a day or for a weekend like then vakadzi chete zvinonyatsonoitwa ikoko tiri kwakawanda kusina kana mafoni. So vari kuJoburg nePretoria, are you up for it? Are you up for it, Joburg, Pretoria? Maybe we go on a Saturday makuseni topedza manheru toswera ikoko. We can do that as well. Kana kuzvironga toita you learn a lot papa. Hands I'm in. Vanoda kudhonzwa tiri munotovabata moenda kumba hanzi ndinotokuita nini pachizva vanokuita ivo pachizvavo. Right. So maitanaka iwa ndofunga chikota chiringaziva chiya chakota chapika chikakwata chirega tinovata tinokuchengai anytime you feel like just give me a shout kuti nhasi ndikuda kupinda tongomeka sure kuti mapinda tetipo mucomment section muri pachirongwa panyanga tichingokomenda zvatoda tiri mucomment section vanenge mangofila kana muri kuita furniture tell us kuti nguva dzakati ndiri kuita nguva dzakati tongoti vanhu vachanga vaitanaka handei guys touyawo ikoko. Aiwa, ndinotenda sisimeli zvisingaiti ndinoshaya kuti ndokutenda inenge aiwa hapana ndinotenda zvikuru. Aiwa tinotenda maitanaka mona zvakanaka tikatana kuseri. Aiwa, ndatenda hangu. Thank you very much. Guys, unoona varume vachigadzirirwa nhasi vari pakaipa nhasi pakaipa dai madzira tiripoterai mangwana taifuma tine manhingikiri vedu
taifuma tine varipoti hope pakaipa. Alright, waitana. Right. Tadzidza guys, amene vasina kudzidza. Amene vasina kudzidza isi maresipi tanyora. Maresipi. Maresipi taana usamuti anyora guys. Amene kana sina kunyora munhu wose kukoku. Naika koku nesoda. Echi. Koku nechi. Koku nevinegar. Munhu wose koku nevinegar. Koku nebicarbonate soda. Anditika. Hey, saka guys, nhasi chirega ndiregedze vanhu vachienda vanogadzirira. I hope makagadzirira guys. Nhasi vana baba nhasi yenyu. Ini vana baba vari kudzimba comment section kana maitigwa zvamuchaitigwa nhasi. Handiti please musakangana kuti po mari dzemakokora. Handitika musakangana kuti mari dzemakokora because taita we make things happen. Nhasi muchanakirwa. Aita wo. Naikaona baba so that kuti nhasi muchanakirwa nhasi muchanakirwa ana baba nhasi muchanakirwa muye nematestimony ana baba munafonawo muchitipa matestimony kuti maita nakamusiya wakauya pakadai takadzisa zvakatakanakirwa kudzimba uku tizive kuti munakirwa handiti nokuti vakadzi nhasi vakaoma nhasi zvaizvo kwai chidora ndo chinotoita mashuwa imi vakadzi kwai chidora ndo chinotoita imi vanhurume musanyare nekuti kwai hei mune zvidora zvenyu dadai nezvidora izvo kwai ndo chinotoita namaita naka kwai ndinombauza kuti unova engu urova chipinzi urova engu kuti left center right center kuti chipinzi handimashona mazvinza handisi ndimaita naka kudai handisiri ethiri wangosipa undodzokorudza live chimwana urudzokorudza live kutanga kuti wanipaitika zvakawanda pano urudzokorudza live kutanga kuti unotonyatsa kuwisisa chaiko chaiko tanga kuti wansaka dora pawa kwaizi mungoti kwai mazi anakonda kwai mazi anakonda hatoiti mazvihwira kwaizi anakonda hariiti rinokudojura rinotsemura kumberi kwanzi haritoiti anakonda kwanzi size iri pakati nekadora kwai ndomunandi handiti saka mazvihwiraka saka ivarume vangu vachisina self esteem mune low self esteem nekuti munenge mune zvidora farai mufarise muvaudze kana vatanga kuti hei chidora kuti iwe shamwari chidora chikanokubata pabhinzi chikati left right and center unogomera iwe muvaudze musada mukutukwa ndizvinhu zvinobasanisa saka guys ndakuenda ndichika ndakunda munhu wese kuchidora musakangane guys kuuya kuzotenga malipstick handiti malipstick musapota mumwe wedu malipstick musakangana guys tiita malipstick muya futi muchitenga mafuta ekumeso mutengesa mafuta ganda rinake bvise mapigmentation kumeso ayo mapigmentation zvimablack spots zvimachichi kumeso kuganda kumeso kunake kutengesa mafuta tengi mafuta zvese nemaglow oils what yes kutengesa saka bye guys murabo tosangana mangwana imimi munouya makagadzirira ndi munenge mune zvimwiwa zvenyu mangwana Friday munge muine zvimwiwa zvenyu panapa because tichange tiri pano tinenge tine mashow anokwana kuita 2 kana 3 amene ikoko handiti saka mangwana please make sure kuti muripo mudedzo mashamwari enyu guys auye azodzidzawo asarire kumashure musina nenyaya dzekugara nevarume dzimusina kuwanikwa munoti bika mapoto pamunhu chinhu mahara munhu pamunhu chinhu mahara asina kupisana nachii muzoda mugwara kana vafa chirege timbofambira mangwana nyaya dzemwana uyu tione kuti tiri kugumira papi kuti munhu yarikwe asi musagara nevarume mahara andimaona